kana kune nguva yanakidzwa zukuru ka handidi kunyepera ya nguva yelockdown yanakidza at the same time yabva yarwadza yarwadza kusvika pekupedzisira nguva yekuchigwere checovid nguva yekororina yarwadza at the same time paitika zvakawanda entertainment dzakawanda right. inzwa ikava zukuru kana ukasati wasubscribe to this channel ka subscribe pachannel ino yemuzukuru mahara, it's for free, unongobaya pakasubscribe. Zvakanakira kuti zvoni patinoisa mavideos anobva auyawo painbox pako apo peyoutube. Handiti also don't forget kuisa notification bell kuti pega pega pandino uploada video richiri fresh richangopinda ka unobva watonotifyiwa wototanga kutonakiwa zvako. Handiti vazukuru, thanks kune vakasubscribe, thanks vanoramba vachisupporta, vanoramba vachikomenta, thank you very much vazukuru vangu. Handiti tinokutendai nekuda kwekuramba muchitsigira right. inzwaika alright, ndoda kungoti a big shout out kuna Benson Ben muzukuru wangu. Handiti chakubatawo nhasi right, kumacomments uko, uyai kumacomments right. inzwaika vazukuru wangu, mukomana anonzi iye Sulumani Chimbetu ane nziyo yaabura iri kupisa izvezvi, nziyo iri fresh yandoda kumbondimbotaura nezvayo zvishoma right. aibura nemukomana weZimdanzo anonzi Windy President, ndofunga vazhinji vechidiki munomuziva, anonzi Windy President. ari kuitawo zvaari kuitawo zvinooneka vari kuindustry yemusic. handiti vazukuru vangu right, zvinova zvinhu zvakanaka kuti mamusician wovati kure muindustry nevechidiki maupcoming munge muchishandidzana. Right, Sulumani uyuka he was born on the 27th of May 1982 kana singaka ndizvo 27th of May 1982. Right, ari mwana komana wemuimbi mukuru gamba reZimbabwe anonzi iye Simon Chopa Chimbetu, and the late, may his soul continue resting in peace. Handiti right, inzwaika so abura nziyo, vane nziyo iri kupisa yavabura. Nziyo iri kupisa yavazukuru iri kupisa, ndoda kumbondimbotaura nezvayo nziyo iyoyo right. so nziyo iyi manje hanzi iri kunzi hanzi takatadzera, handisuziva chinonzi chindangosanganika nziyo ikapo chete. Ndoda kukapa musoro kuti hanzi takatadza here hanzi pane chirwere chiri kubva somewhere nasomebody, iwe uri somewhere. hanzi so isusu takatadza here, takarima musi wechisi here. hanzi kana takatadza ngatidzokerei tinokumbira regero kuna mambo wedunhu. ndozviri kutaurwa naSulumani naWindy President. pazokutaurwawo nyaya yekuti zvoni hanzi takagadza mambo munguva muna mbudzi. handiziva hangu kuti ndiananga achirehwa, asi isusu tinoziva kuti hedu tina mambo wedu watakambodii, watakamboitawo saizvozvo, saka tichanatsonzwisisa kuti ndo zvanga zvichirehwa here kuti takagadza mambo nguva isiri iyo, ndosaka tapinda munjodzi dzese dzatiri kusangana nadzo. asi mafungiro angu ndekuti kwataurawo semunhu mukuru, munhu anenge achifunga achirangarirawo kuti nekubata mazuva nemadhetsi. hatiri vanhu vakuruka, ndosaka muchiona kuti tinotoziva madhetsi ekutoti musi wakati ndo wakazvarwa mwana uyu, musi wakati ndo wakaitika chakati. sevanhu vakuru muna mbudzi, I still remember kuti tine zvatakaita. so hanzi hatisi here takashanda nemwedzi usiriwo. hatizive, inongoriwo mibvunzo inenge ichingobvunzwawo zvayo. handiti so nziyo iyi manje pari kutaurwa zvakawanda, zvimwe zvandibata kuti zvoni dzimwe dzenguva tinogona takatadzira Mwari vazukuru, takatadzira Mwari. zviri kuitika, kutambudzika kwese kwatiri kuita, kutambudzika kuri kuita vanhu munyika medu, noti munyika medu chese asi pasi rese. hapana here pamwe patinogona takakanganisira musiki, tichiri kuramba tichinamata musiki chaizvo chaizvo here, kana kuti zvoni takatsaudzira. zvino kana takatsaudzira tinofanira kuti tidzokere pamberi pamusiki. tinodii? tinokumbira ruregerero. ndo mafungiro anguwo ndichianalyzewo mashoko anga achiimbwa nevakomana vechidika vairi. handiti
Sulumani na Windy President. You should listen to this song. And then you check a song here, go and listen to that song. Let's support, especially panenge paneva ma musician atino ziva, ma musician HDK aninga chisimuka. Let's go and support them. And it was a hey. I still remember Sulumani pakatanga the music with another pinda that was 2004 paka introduciwa ku dendera orchestra dendera mwanzo orchestra dendera chiko bendera werora vanofamba naro. That was 2004, but in 2003 to 2006 I still remember kuti Sulumani akanga achiri kushanda basa rake ari ku Air Force anditi akanga ari mu Gunners. So achizobvapo achizouya ku music industry achizoshanda music industry matiri kuona mari kuita zvinhu zvakanaka, ari kushandidzana nevechidiki vakawanda. Pamashure apo takamuona achishanda nemukomana anonzi Greatman vachiimba vese achimusimudzirawo anditi chinova chinhu chakanaka chatiri kungoda kuti tirambe chinamatira maZimbabwe kuti zoni denda iri ratiwira, denda rakatibata ringe riri rinosuduruka kuitira kuti kunyange nema musicians edu ange ari anokwanisawo kupfuurira mberi nekushanda vachiita zvinovararamisa. Nevanhu vakawanda vasiri kugona kuenda kumabasa vanga vari vanodzokera kumabasa vachiitawo zvinhu zvinovararamisa. Because tikada kucheka kuti musicians akawanda vanonyanyoita mari kana kuti vanowana uraramo yavo yakakura pavanoita live shows. But zvinezvi nenyaya yedenda riri kuimbwa naSulumani kuti tidzokere kuna Musiki tinokumbira, tidzokere kune vari pasi kuti tinokumbira kuti aiwa kana pane patakaresva tiregererei denda iri ritaramuke kuitira kuti vechidiki vedu vanga vari vanodzokerawo muindustry yavo entertainment. Pane zvinhu zvakawanda zvatisiri kukwanisa kunge tiri tinoita nekuda kwedenda iroro. Vazukuru vangu, so ndonyaya yandangondiuye nayo pamanheru ano. Let's go and support nziyo yaSulumani. Let's search for that new song ya Sulumani and Windy President. Vakaita zvakanaka. So it's a mixture kuti zvoni vanofarirawo Sulumani, vanofarirawo musambo wevanhu vati kure unounzwawo Sulumani achiimba, and then vanofarirawo Zindanzo. Handi tinosapota ipapo tinonzwawo futi Windy President mupana wechidiki ari kurova basa muzukuru wangu tinomunzwa futi achiimba ipapo. So let's support our artists anditi tidanane semaZimbabwe, tisangove vanhu vekungonetsana nekungoya nenyaya dzekunetsana, but tinge tiri tinouyawo nenyaya dzekusapota vechidiki vedu, dzekusapotana semaZimbabwe anditi so ndoda izvi tiringozviita. Do you know kuti zvoni maartist vanogona vasingafarire maYouTubers, but maYouTubers we are pushing nziyo dzenyu, we are pushing music yenyu, tiri kupusha whatever you are doing. Just imagine now I'm doing a video and my videos mukanocheka they are being watched with thousands and thousands of people. Now takusenda almost 100,000 views ema videos edu atinoita panapa. So one video yandinoitaka inogona kuita kuti utoenda kure muzukuru. So there's no need yekuti maartist, there's no need yekuti macelebrity munge muri munenge muchirwa nema-YouTubers, because we are also working for you anditi so ndochandingoya nacho vazukuru vangu. Let's support music nyowani yaburwa yaSulumani na Windy President. Much love.